kufonirai nekutsikira pasina media apo patinokupa zvirongwa zvakasiyana siyana zvinofadza zvinovaka zvinosekesa zvese izvi tinenge kuti aiwa vatsigiri vedu muwane zvinokutandadzai panapa kana mine nyaya inenge ichiitika kunzvimbo dzenyu dzakasiyana siyana makasununguka kutiridzira foni kana kungotinyorai message painbox maproducers edu anozokufonirai kurekonza kuti nyaya iri kuitika ikoko ndeyechokwadi chatinokurudzira chete ndechekuti nyaya ngadzive dzechokwadi nyaya ngadzive dzechokwadi nekuti kana dziri dzechokwadi isu chedu chete kuuya nekamera ikoko tosikuona zvichiitika kana motaura kuti izvi ndizvo zviri kuitika nekuti vamwe vanongoti ndanzwa kuti kumabhuku kuri kuita zvakati womhanya ikoko wosvika wosikuona aiwa hapana vamwe ndovanoita se vamwe ndovanowedzera asi zvatoita zvekuti kamera hainyebe isusu ndokusiyana kwatakaita nevamwe chamunongoita chete imimiwo zvakare kusubscribe payoutube channel pedu kana kulike kana kufollowa pafacebook page izvi zvinoitira kuti kana tichinge takanda kana titaposta zvimwe zvinyowani munobva mawana notification yekuti aiwa iye zvinezvi chatsva zita ndinonzi Robert Tafumanei munomuziva mukoma weli driver weGonyeti mumazuva apfuura kana kuti masvondo kana kuti mwedzi wapfuura takakupa nyaya yavaitaura ivo kuti inini ndakaita bonde NeChipoko vamwe vakati aiwa izvi zvinoitika here vamwe vakati hazviitike macomments akauya akasiyana siyana asi patakaenda ipapo mukoma weli vakanga vaine dzimwe nyaya dzakawanda wanda takati aiwa chimbomirai iye zvinezvi vanhu vambonzwa nyaya yenyu yeChipoko mukoma weli makati ndinozimba makazimba here mukumarwa ndikubvunza kana uri driver weGonyeti misikanzwa inotanga wadriver weGonyeti here kana kuti zvinenge zvingori mauri nekuti ndichitaura apa ndira kuti mutaure makamira chii mamwe madriver emaGonyeti unokonza chinonzi apo ndimi mudriver weGonyeti unoziva kuti pane nyaya senge zvizvo kana kutarisa tumavhidhiyo tumwe tunosirculata una mudriver weGonyeti achidriver panobva kabudisa kavhidhiyo kana kane 30 seconds so kachimboratidza misikanzwa mimwe yaanenge achiita zvinofamba sei chete zvimwe zvacho zvinozowedzerawo asi ini zvangu ndofungidzira kuti hazvina kutanga nekudriver Gonyeti ayo hainini zvakatanga nekuti kudriver Gonyeti kwakatozouya nofunga kumakore akawanda ndichizviitira indakatanga neindigenization saka misikanzwa yangu ndokwayakangotangira saka ndaingozviita zvese zvandinotaura izvi zvevakadzi izvi kana zvechi haizvi zvakatanga ndisati ndamboita zvemaGonyeti zvinozowedzera nekuti kumaGonyeti unozofurirwawo neiyo mibhedha inenge irimo kai izvi zvozowedzerawo manje plus zvidada adokawo zvaunenge wauzoitawo muzvirodhi chichichi saka ndingati mibhedha chamusingati chiri ndechekuti araurwani madriver eGonyeti magara munoziva uchifamba uri kufamba rwendo kazhinji unenge uchida mubiki wanga uchidriver asi unoda anozotiwo paunoti wakarara iwo uchizorora achibika ipapo ndipo panozoita kuti madriver anzi anoda vakadzi inhau bedzi yenyaya yekuzoti ndobvodoka sadza ndamboneta kwaunenge wakufadzwa mukadzi wemumba anoita anozoita mupengo ndosaka muchizonzwa kuti madriver emaGonyeti ari kutorerana vakadzi nekuti mukadzi ukangomujaidza kumaGonyeti paanonosvika kana mumabhodha kana paika achaona zviri kuitika pamabhodha paya watomukanganisa mukadzi wekumba chatochigenga saka hazviite mukadzi wekumba pamunotakura vakadzi ngatirege pamunotakura vanhu ngati masvika singe pambudzi uri kuenda kuBaitbridge kana kuSouth Africa pane mimbiri saka varume nevakadzi munenge mutoti here Gonyeti zvichifamba mutesa kuti pane vakadzi iri pabhasitopu apo ndinomira munoita sei rinombotaziva Gonyeti unotoona rodhi kudarika mota dikika aiwa Gonyeti unenge uri pamusoro saka unotoona utori rodhi apa pakamira so apa pakamira so saka hazvizomboti unenge uchitarisa kana kuita sei asi unotongoona wegawo apapo apo ega ndimira apo
ungagona kupotsa kupamira asi kana watodaro kumberi unenge wakungofamba uchingotarisa kuti ezvo handimbomusii. pamunokwidza madzimai chinotanga chii ngatimbotaura tinombesa kudire madzimai miedzo inouya kwamuri here ndo vanotanga here kuti pamwe vanenge vada kusingade kubhadhara kana kuti imi ndimi munotongotanga nekuataka zvinobva pasei madhiraivha mukunyita zvimwe zvachona pando nedzimwe zvinhu zamunotomira dzavanotoya vega ichokwadi ava manje chinoitika kazhinji hazisi nyaya yekuti unomutanga kana kuti iye anokutanga asi kamwe kazhinji dhiraivha kuti atakure mukadzi pamwe niye ndiye anenge achiti ndiri kunzwa kuda mukadzi saka anotogona kutsvaga bedza achidhiraivha achitsvaga kuti asi ndikasvika pakati ndikawana ndiri kuda mukadzi wokufamba naye. Izvo zvinongoitikawo semanyengero anoita munhu uchingofamba netsoka ndozvaangofanana nemagonyeti aya kuti ndiri kunzwa kuti handingafambi ndega ndikawana hangu mukadzi wekufamba naye ndangobeside kuti unoda kutsvaga mari asi unogona kungoita pfungwa dzokuti munhu wemukadzi ndikafamba naye ari nani than munhu wemurume. Vanhu vevarume vanogona kungotyisa kuti hauzozivi zvaanokufungira. Saka vakadzi vanenge vari easy kana wamuwana ari genuine hauna hasi nhangu ukasada kumubhadhasa nhangu ukasada kumuda asi aringori easy ngofambawo naye nokuti unongoziva kuti haazombokuitire utsinye kana palodhi kana pachii because haana chaanokwanisa. Asi munhu wemurume haufanira kuti ukafamba naye munhu wemurume usingamuzivi pamwe nowatotakura tsotsi rekuti paunongoti regai ndimbomira ndiende kurisesi iye anotosara achikuitira zvokuti ushaya wobva wadzoka uchingomushaya asisipo. Munombosema mapaka pamunopaka pamwe nzvimbo pakazara magonyeti munombosvika pakutaurana nyaya dzinoita nezvirwere zvinowanikwa pabonde uye nezvekuzvidzivirira utano hwenyu kuti kuti mudzivirire zvakanyanyisa zvakanyanyisa chaiko nekuti obatsirana kutoti itonzi shamwari unombotsvagawo izvi shamwari mboidyawo uyu aizi tinobatsirana madhiraivha hatina kana godo aiwa pachirwere apa aiwa timbonyarani kuti bozi vanotoziva kuti ndizo ingoitoudzwa kutonzi aiwa wakomana tiri varume ndakuwara wakomana hapana here anoziva otomuti aiwa imbozama izvi ndozvatinongoitawo aiwa izvo zinobatsirana izvi. Patakauya paititaura nyaya yekuti makamboita Bonde NeChipoko pane nyaya yamakada kuti mwinyi vatazoti aiwa ngatimboisiya dzingazowandisa yeMaDiamonds. Ichokwadi yeMaDiamonds haiyo ichokwadi otherwise ndiyo yakazosvika pakuti ndiite nhamo yandinayo iyi yeMaDiamonds iyoyi nokuti yakatora mari dzakawanda ndichinzi ndo zviri kudikanwa paupenyu iyo zvekunzi iwo uri mushawi mudzinza asi ndokugadzirira kuti zviite zvakanaka nekuti pfuma utori nayo pamwiri wako muprofita aidaro ndokupi tisingataure zviri mazita nhango kumutaura nokuti akatondidya futi pamwe ndei ndoda kutoti abva azika ndogona kumutaura nokuti tinozomutaura zviri masaitizokuti kuti nzvimbo yake tinakoza nzvimbo yake ndekupi ezvino ari pahople apa paraund about apa paaripo papa ndo paari papa masvika nezvinonetsa ndokubvuka ifeiti handina kutanga neizvozvo iye dambudziko irori rekumba uko ndichitobatsirwe ndakuwadzwa mudumbu saka aiti anondibatsira saka achidaro andibvisawo zvaaindibvisa aiti ndo zvekuti zvokurwarisa ivo anodzura saka andidzurawo zveshuwa haifekti inini ndandisina kuda kuti ndoda zvokuprofitwa ndaisada asi akaziva zvandiri kuti uyu munhu haabvume zvipi zvokuprofitwa haadi asi zviya zvongoti ndokwanisa kubatsira dambudziko rawinaro iri tigadzire zviri kuitika mudumbu zvawakadyiswa chichichi saka akandibvisa hake
zvaakandibvisa. Saka ndobva azondipa dare. Handi munoziva muprofita achikubatsira anokuti chimboenda ozodzoka after kana 2 days chimboenda unodai unogeza unoita sei. Saka ndadzoka ndobva akazondipa dare achitichi ndatouya ndine mupana wangu ipapo. Akanzi iwo nezviri pauri zviri kutakisa zvese zvekuti mhepo dzekudi dzekurwara kana kuda kukuwadzwa chichi. Saka asi ndiri kunzi ndodi kana uchida ndikugadzire zvisadaro ndokutoti ugone kurarama uite zvikudikano. Ati manje inini handizvizivi. Saka kana muchitaura kana muchizvigona itai. Ndobva akandiprofita aitaura kuti unomboziziva here kuti iwo unechi mumwiri mako muzere chi MaDiamond. Ndikati akanzi muzere MaDiamonds. Ati handizvizivi zvinoitika sei. Ndikanzi aiwa iwo wekudzinza kwako madzitateguru ako ndio anodi anenge achiisa mumwiri mako uri kutofamba wakatakura MaDiamond. Ati right. Ataura ipapo kanzi alright ozoya kupi ozoya Kumba. Aigara kuSunningdale. Bva ndaenda zuva raakataura kuti uya Kumba. Bva ndaendako ndapinda ndobva ndapinda mudare make. Ipapo aichinja aiti akaita zvichiprofita ukomboita achikaranga achiti anosvikwa. Saka ndatogara mumba make andipinza ndobva anditaurira nhasi ndamboziva kuti inonzi vadzimu vanotaurwa navo sei vanoita sei. Unongo kanzi kumura hembe ndobva ndakumura. Kanzi unoziva here kuti mumwiri mako mune MaDiamond. Handizvizivi. Kanzi mune MaDiamond. Ari kumudzimu wangu ari mudzimu akasvikwa. Aiwa aingogona kuningira kufuka jira rake. Jira ndo raaifuka chete. Jira iri ranga riri white neblack here. Saka semunhu unenge uchitiwa ini handauziva kuti muprofita uyu atoona ini kuti ndinechi munhu ane mari. Ngozi nguva yacho hazvechoti mari kwangu ndandinato. Saka kuti anditorere mari idzi zvinoda uchenjeri. Vanopiwa uchenjeri kavanhu. Saka adaro ndabvisa hembe ndobva ati swedera puno. Andimongoziva munhu akasvikwa anenge akaita kangeka kutsikitsira achitaurira pasi zvokuti swedera kuno muzukuru swedera kuno. Ndatodi ndaswedera papa unongogwesha. Aibva nditsvanzvadzira so anzi unza uku swedera kuno kutoni achidaiwo. Ndobva ati anga aine chindiro chachirava. Akabata paipo pakati ndakatanga kubviswa apa. Ndobva abva apapo ndobva auya apa. Nonga akaita 5 MaDiamonds. Akabuda zvecho ndo Diamond iri. Ndandiriziva. Ndo Diamond iri. Kwacho. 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 Akaita 5 MaDiamonds. Ndobva ataura. Kanzi waiona pfuma iyi izere mumwiri mako haisati yatopera pa. Irimo. Ati ndandisingazivi. Ndobva vaenda. Ndobva kushamisika akaona handi mudzimu unenge uchiti hatisi kuziva zvatiri kuita. Kanzi kochii. Ati MaDiamond abva mumwiri mangu. Kanzi mumwiri mangu MaDiamond. Saka muri muhombe kaiwe une mari kaiwe. MaDiamond.
right. Saka MaDiamonds aya chisiya ningo unozitaurirwa akachasvikwa kuti unomasiya ari kunongo achibikwa ainawo iyeyu iwe woenda wozodzoka nokuti kune mamwe achona auchatorerwa futi ndiri kutaura ndobva ndasiya kanzi asiye ari kubikwa bwazi ndinogona kuzoshuma ikwako achona kuti pfuma yenyu iyi ndinayo sasahwira wako ati pakanaka vandaenda zvangu kumba ipapo aiwa zvainzi ndinoda kungokubatsira bedzi apa pasina kuti chi saka ndazodzokera futi kechipiri ndakabviswa ari 2 akabviswa pana 2 iwayo ndobva ndamanzi asunge ndakasungirirwa mujira kakangondipa kehanga ndokakanzi aisa pausungirire ipapo vandasungirira ibva ndapuwa dare saka ndandine karori kangu ka 2 ton saka ka 2 ton aka ndakakapaka kasina mabhatiri plus yanga yanokeswa nemupfana saka ndaitoigadzirisa engine asi yasara kuti nditengere mabhatiri ndiise ndaive neprivate yangu saka tadara ndipinza padare ibva ati kana ndakuitira dare rako rese rikapera pfuma yako wanayo ndoda kuti uzotendewo homwe yangu nemota iyi akatutanikao asi unodi unozomupa apedza dare rako zvakuitira ati pakanaka ndobva vaenda kudaro handi unozomuturikira zvataurwa vakati ndanzi kana mapedza dare rangu unozodii ndozokupa ichi mota iyi anzi ndozvataurwa saka zvakanaka regaitidi ndikuitire dare ndobva yaita next month yacho ndobva zvanzi MaDiamonds a7 aiwa ainga angoripo ndakatozobatanidzana aya pandakazosungiswa ndipfuma iyi asi ndiye aidi ainge achigara nawo because aiti iwo rikakupa uende unozodii unogona kuzonditiza ukanotengesa hauzodzoki saka uyu ndiye anokuchengetera kusvika apedza zvaari kudii dare rake maona manje saka panext month yacho zvakanzi toda kuenda kugomo ndokwatoda kunoita dare takaenda kugoromonzi uko kugomo ikoko kana toda kunopinda muninga vataenda ipapo ndandine mota private saka taienda neprivate yangu iya saka taenda kugomo kuyako tapinda mugomo muya takwira takaenda tiri 2 pekutanga takwira muya ibva andipinza dare ndatengeseswa masupa mairi here kana 3 vatakwira muya mugomo muya apa ndamboitirwa dare rekunzi enda unotengesa ng'ombe kumusha uko uye nemari iyoyo toda kuenda nayo kugomo kuninga inoda unosara ikoko ibva ndanotengesa ng'ombe ndakatengesa dziri 6 ndatengesa mari yese iyoyo yakasvika kuma 1.8 ndikauya nayo bva taenda kugomo
ikoko taenda kugomo nemari yayi nemasupa aya nemari yayi takwira tabva tapinda muninga handi pane MaDiamonds aya ndobva ukoko kanzi une MaDiamonds iveti ndakambenge ndapuwa futi dare zvinhu zvacho zvinonetsa kani ndogona kukangana chizibhiya because before satamboita dare iroro rekugomo iri ndakanga ndambopinzwa dare zvichinzi handaya ndaita yekubviswa zvikanzi iko zvinezvi usaitire tsvina yako mutoireti enda unotsvaga kusango kune ichakurisa MaDiamonds ndibva ndatoita wiki ndisingaendi kutoireti ndichienda musango ndaigara kugrenoro ndaenda muzvikomo kuyoko makuseni ega ega ichiti ndichaona MaDiamonds unenge uchiitika isvikiro kari kutaura chokwadi haungaripikisika kweiwe unenge uchizive nditoona kuti tsvina yandakuitaka green kunge ndikutoita green mashizha aya kunge ndadya mavheji ndo tsvina yandaingoita iyoyo bva tazoenda manje kuya vaibva nditaura ndikati kanzi pane zvawakaona here ndikati hapana kanzi aiwa izvozvo zvakatochinjwa nekuti zvakaonekwa kunzi iwochi hauzodi unozozvifumura ikoko saka ndanzi nini dare rako rakuda kuti tiende kugomo wotsvaga masupa nemari iyo iyeye tonosiya kupi tonoita kugomo ndokwachawanira yaimbobuda yakawanda yaingobuda tushoma shoma so tokuti haumbofu wakazotsvaga chimwe chiro asi woona kuti hapana chiro saka plazika panobudawo dombo munoziva kuti wega unotozinzwa kuti iri dombo iri rabuda but hapana saka tazoenda kugomo kuyako nemasupa aya tanosvika kuya tiri 2 tapinda muninga anga ari 2 plus 1800 plus MaDiamonds anenge asara anga ari kudare aya anga ari kudare asi uku ndokwata kunotora MaDiamonds aya andaifanirwa kudi kuita kutsvina aya handiti hanzi akunowanikirwa kupi kusango muninga pataenda yapinda muninga muya tiri 2 ndobva asvikwa afuga mafuku rake tiri muninga muya aita zvikanzi durura doro apa bva ndadurura zvikanzi right ndakutaura newe kwako kuti Diamond riya richidi richiuya kuno Diamond rako riya pandakadurura paya ndobva angoita zvawo zvaanenge achiita kaipapapo nekusvikirwa kwavo kudzowadzowa kwayo abva kwaro pandadira doro paya Diamond mwara kubuda akabuda ari about 19 pieces dzaakatora ipapo ati saka zvakaoma izvi kanzi ndo zvavanoita vadzimu vanongouyisa pauri ipapo vanodi unotopiwa pfuma yako nekuti ndeyako asi ine vachenjera vanoda kudi vanoda kutorera right chitora futi jira reredzo risungirira MaDiamonds vanasunga aiwa pasi ndiye akatora ndobva anditambidza kanzi pfuma yako iyi handiri kuzoona ndiri kupa pfuma yako kuti ndiri kuzoona right Maria yawauya naye yayi anenge akachasvikwa iyo Maria yeng'ombe unayo ndikati ndikanzi right aibva abvarura futi jira reredzo ndikanzi sungirira apa ibva ndasungirira kanzi ndichaiendesa ndichanoisa muninga imwe iri kuko pakanaka ndazvinzwa aiwa inosarira kunoku tirikuvasira vakuru kuti ibereke ipfuma imahukwati uri kutowanda pakanaka
ndasunga kanzi chisunga chichengeta ochengeta asi ndenchikudza kuti dai nekuti ezvinezvi haisati yaibva Diamond iri ati pakanaka tadzika gomo tadzokera MaDiamonds ndanawo ndakabata kana wasvika kumba kwako unonoisa pakati pemubhedha ndopaunonatsveta ati pakanaka dai ndoibva ndanoita saizvozvo ndatsveta ndobva adi futi tapinda padare futi saka MaDiamonds 19 makaenda nawo kumba aya ndakaenda nawo kumba aya achinawo nekuti achine dare rawo bva tadzokera futi kanzi nhau iri panapa toda kuenda kumusha kwangu inini asi taenda kumusha uko kune MaDiamond futi amwe aripi ndibva taenda kumusha tiri 2 taingofamba tiri 2 taenda kumusha kuya ndibva tasvika pamba kanzi right inini ndakapiwa munda nasekuru wachiri wapenyu kanzi kumunda kone munda wakapiwa ikoko ndo kune pfuma yani apa zvakazvidzwa nemwe aiwa iri ranga riri svikiro rekungeasirakaatoona sichikati kuti makapiwa munda aiwa izvozvo ndini ndakazenge ndichitaura kuti aiwa sekuru wangu wakandipa munda saka iye akanga auzoita dare remunda iwoyo kuti chawakapirwa nhau yepfuma iripo ikanzi ndokwatoda kuenda tonotaurira tiri ikoko tipuhwe pfuma futi handi nebadza takaenda nebadza zveshuwa vangonodaiwa achidhiga kudai so achitaurira paya achingokarara zvavanokarara zvazi kungodaiwa mavhu manhingiri futi MaDiamonds abuda futi kuma-19 ndo yanga iri ngori nhingi yacho aya ndo akabuda a5 aya chete ndabva ndapuhwa paya kanzi sungirira bva ndasungirira saka ati 19 aya asungirirwa pajira rawo pane yanga ari eparetso koya epahanga bva ndatakuriswa kanzi unenge uinawo chitsvaga bhegi raunofamba nawo wakanga asunga kudaro nechikudza zvaunenge uchiita anenge vachitaura kuti ngadai kusvika yanzi yaibva kati pakanaka tabva kumusha kuya tadzoka kuHarare tasvika kuHarare vanzi atipindei matare vatapinda matare vanzi iwo ng'ombe dzako dzasara ngani vandataura zvikanzi mombe dzako zvikunzi dzitengeswe dzese nekuti ndikati ndikangotengesa dzese ndovhara danga zvingazoite here manje ngati ndiri kupedza kanzi ungagorambe kutengesa izvi ko ipfuma yandiri kukupa iyi anenge warise wachinzi ndisekuru kaura kuti ko pfuma iyi yandiri kuitira iyi neng'ombe idzodzo saka ukaregedza dziri kufa dzese idzi saka tengesa ndatengesa futi ipapo ndandasarwa ne7 10 10 handina kuzotengesa dzese ndakatengesa 4 vandasarwa ne6 zvangu zvekuomesa zviya kungoti munhu zvaari kuita izvi handichazvinzwisisi ari kundipedzera pfuma bva ndazongomuti ndatotengesa dzese handisina idzi dzasara idzi ndedzani ndedzevamwova pane dzani dzandaitengera ndichivatengesera saka asati vatora ndokuzosara kwandakaitawo nedzandakasara nadzo asi dzimwe dzese idzi mari yachona yaingoya ichinzi iyo yandakapedzisira iyi ndakanzi zviri kunzi tengera homwe yangu mubhedha kunzi tengera homwe yangu mafiriji ndikatenga right aona kuti zvadaro zvikanzi handiti apapa nyama apa
nganzi handiti nini zvinhu zvako ndiri kuita zviri kufamba here ngati zviri kufamba sekutaura kwamuri kuita zvakanaka unenge wakufaruka uite MaDiamonds imari refu kai apa uri kutaurwa kunzi hanzi uri kuona dombo rimwe chete iri rinokupa 10 million apa mune 19 times 2 plus 7 nekutonzi wo uchaita dura renyika saka inini vandati pakanaka ndaita mari apo saka ndikagochechi kanzi saka inini chindipa mota yangu nokuti zvinhu zvako ina handimboregeri kupedzera ati semunhu handidaiwo hakewo ndambofamba so rega ndidi ndimupe vatatomupa mota ya tikatotenga mabhatiri kauya kaisa ibva yatongomuka ka 1 na 1 bvatodi atonakirwa takutofamba nemota iya manje itutani chaje matonyorana pasi agreement of tatisati ipapo nangopa bezi yaungopo nebhuku racho ndatomupa ati haiwa handi ndiri kutoitwa zvangu zvikafambwa apapa mota ine basa saka ndadaro ndobva tazoipinda futi dare ndobva tatowadze kunzi yakuda kuibva asi handiyo yaunofanira kutanga Diamond iri handirora zvatakatanga kupiwa iri handirora unotanga kuti shambadze ndakanzi uya padare ndapinda padare kanzi ibva ndabviswa futi rimwe Diamond ndokanzi iri ndora uchatanga kushambadza iri ndikatopiwa nekwandinonoshambadzira kunhingiri kuborodhero kunhingiri kusemlevi nemuzita remunhu wachona rabhaya wandinoona ikoko hanzi anoita basa rekutengesa zvemapasi endege ariyo mapasi endege zita remubhaya wachona ainzi Karastina zvinoita kunge fani ndichitora hatina kuendaba zvainzi ndora uchazonotengesa asi achakufonera usina kumufonera haazi nhamba dzako asanadzo nokuti aritokuziva kare une MaDiamonds munoziva kupenyuka vakaivanani vanati pakanaka kandichibata ndikagara naro mumwe time ndibva ndazoti futi auyawo kumba tata kugara bloku mandaigara tata kuti iye achirojawo kuini chirojawo saka tata angobvamo ndobva andibvisa futi chi rimwe Diamond kanzi iri Diamond iri tiri mumba make kanzi Diamond iri upa humwe yangu irikuda kuenda naro kuMozambique ane zvaruda unotsvagisa ikoko mari auzodi saka uri kumupa ndirake saka onde panapi ako bvandaita saizvozvo bvandamupa kana ndozvataurwa handi anenge ari munhu anenge asirika saka ini ndiri kungotedzera saka zvadaro ndobva tazosvika pakuti apa 19 muchinawo 1990 izvo ndinazo ndakangozisunga zviri zviputo zviri ndiri kungatasa muchaona ndintoona kuti aya ari pasi pemubhedhayo aiwa anenge akasungirirwa kahazvisunhurwisi hanzi kukazvisunhura zvinofumuka uri kuzvifumura vanotsamwa akavadzimu wacho vari kukufa saka angozvisungiriro zvakambodaro uchingotiwo ukangoona wasimudzawo mubhedha kuti zviripo here unongobatawo ongodzwa kuti aiwa zvirimo zvekuti hwahwa umwe zvirimo zvekuti hwahwa haifuma yangu haindane mari saka yakazoitika ndechekuti inini ndakazobva ukoko ndibva ndaenda unogara muHighfields saka muHighfields umu
iyangazi taiko kwandataura kuchechi kwaari pachechi pahopli ipapo akatopa waka zvekutoti hamugona kutoti haisi chechi kana kuti chikaranga kana kuti chii hamene zvaakutoita ipapo asi takapatanga pari pachechi. Saka adaro akuuya uko ndobva anditi onai isusu onai hatichisainirana ikamota imi pfuma yenyu munayo. Saka kana muine pfuma yenyu inini zvenyu zviri right asi mota chindidi chingondinyorera ikamota handi pane zvandiri kuvanza here ati zvakanaka semunhu waunenge uchimboona kuti ari kundiita zvakanaka vatanyora uchitsamba vandamupa saka ndamupa kudaro. Nyambisirwa munhu zvaari kuronga manje ari kuronga kuti aya hasi MaDiamond ifeki kai asi ari kuronga dhiri rekuti uyu munhu uyu ndoda kuti ndizomubaya afe, ndamubaya afa nekuti zvese zvataita izvi zvaitonzi usaudze kana woukama hwako kana ani isikireti yako nokuti ukangoudza woukama hwako zvatoparara wazvifumura. Muri kuona manje. Saka ini ndaingoti ndiri kuita zvinhu zvichagona kuzobatsira bhozi unzi uchazobatsira dzinza rese asi vasingazivi kuti waiwana kupi pfuma asi wapiwa newadzimu. Ndikati pakanaka zvakadaro hazvo uchiziva uchizoenda kuhama uchizodzibatsira nekuti iwe uchiri pauri ndechekuti ubatsire dzinza rako usaite godo. Ndikati aiwa ini handagara handina godo ini titobatsireni. Ndobva anhingikira. Saka ndakazoita dambudziko kuti kombi yangu ndakaitengesa. Ndaitengesa kombi iyaya ndakapiwa imwe mari yandakapiwa yachona asati apedza ndakabva ndati mombe dzangu ndakatengesa dzese rega nditumire kumusha itenge mombe dzangu dzidzokere pakare. Saka ndatumira kudaro yakutsvaga mombe dziya dzakanetsa kuti dziwanike. Uyu ndobva aiziziva kuti handine kombi ndaitengesa handiti ndobva anyepera futi kupinda neni padare. Zvikanzi mari yekombi iri kupi? Ati mari yekombi ndakaendesa kumusha kuti nditenge ng'ombe. Anzoitenga ng'ombe handizo zvayaifanirwa kuita mari iyoyo. Inofanirwa kuti idzoke kunoku. Inoda kuti iende kupi? Kumozambique. Mozambique ikoko ndio kuchaenda homwe yangu iyonodi iyonokunhikikira ichikugadzira dare rechi reMaDiamonds akwai. Ndo kwazvinodi. Apa kuMozambique anenge aitaura iye anogara ikoko kwavatsomba kuyo ndio kumusha kwacho. Saka aibva ati right inini anga aine kamwe kadhiraivha kaanga akushandisa kudhiraivha karori yaka. Zvikanzi ndakuenda kumusha kwako ndonotora mari iyaya ndobva ndadaiwo nayo kupi? Mozambique. Pakanaka. Ati endai ndafonera kamuzukuru kangu ndikati vape mari iyaya ine zvairoda kuti yanga iri 800 vane zvavaroda kudi kuita ndobva aenda kuya obva anosvikawo mupanhau yaya anga akatenga ng'ombe 1 ndobva imwe yacho chenji abva adi avapa yanga yasara yakuma 700 here nonga ndakamupa iri 1000 hachazivi kozi ivapo vakazopiwa ya 700. Saka ndichibva atora mari iya ndobva aenda. Mari iya kuti ndizive kuti yakaenda kuMozambique kana kuti chii handizivi asi nongoziva uchiudzwa kunzi chii ndozvataita. Ndobva tadzoka zvedu. Tagara ikanzi handei kumusha kwake pane dare rikuda kunoitwa ikoko. Vatanosvika kuya MaDiamonds ndingonzi unofamba nawo pese patinetiri unofamba nawo. Ndichinosvika kumusha kuyo ndobva tanosvika bva tarara
vatamuka ukusenseni but aipapo takaenda nomwe aiva NeMadzibaba waisenza wainamata pachechi imwe chete. Saka taendako kudai ndobva tasvika makuseni acho naibva taenda zuva roira kani takaenda kurukowa padzimba dzake panoti road pane makomo ari kuku pane rukowa ruripo ruri pakati bvukubvuku ruri pakati pemakomo. Saka ipapo ndomba takanoenda ikoko kanzi handei kumvura vataenda isvika kumvura kuya ndibva ndanzi kumura hembe vandakumura uyu madzibaba wangu aibva wanzi kumura hembe ndobva akumura iye ndobva anga ine chishoti aibva apinda mudziva maakapinda akamira kanzi iwewe uya kuno bva ndapindako rikanzi pfugama mumvura vandazama kuti ndipfugame unoziva mvura yakawanda ka plus yakamira ka inonetsa kuti upfugame iwe wakangomira parwani. Saka yaindisumudza so saka ndakangoshingirira kupfugama kuyawo vaaita zvaaita paya kanzi ukanzwa kana iri nyoka iyo akupfuura usavhunduka hako ati alright ndazvinzwa usavhunduke. Saka ibva ndangopfugama handina kuzvinzwa hangu but asvika pakupedza ndobva pane shamu yakaita kamudzi yakareba so yanga yakareba so yakaita chimudzi so chine nhingikiri ndo chaakanotora hamene kwaakandotora uko achibva auya nacho iye ari mumvura umo ndobva apa madzibaba uyo asina hembe inini handino hembe ka ibva hanzi madzibaba uyo nyibva ndanzi mirapo anzi tarisa nditarise kwaari madzibaba aya achibva hanzi murove kupi kumusana neshamu iyeyi ndibva ndarohwa nonga katatu aiwa kwete zvekurohwa kutonzi rova ndarohwa munongoziva kuti kana unengoiziva kuti zvizva uri kuitwa kana kushingiswa here kana kuita sei ndapedza ipapo ibva ndadi but handinambozvimba asi ndakarohwa anzi okay right zvaita imadzibaba chuyaiwo munhingikire ndikunhingikire ndobva tabuda ibva tadzokera kumba ibva tadi tadzoka kuharare saka ipapo manje pakazoitika dambudziko rekuti akachiti honai zvatiri kuita izvi hatitsvagei chechi yekuti tiende tinonamata bhozi taimbenge tiri kumbaro uko ndokwainga ari achinamata ari. Saka ukugrenora kwakanga kusina chechi ibva tatobuda tese vataenda ini ndaisafarira zvekuchechi hangu bhozi ndaiti ini zvekuchechi ini handizvi asi ndakungoteera zvainditi ndo zviri kudikana kuti uzvigadzire pakuvhingaidzika kwawakaita. Saka ibva tatofamba ibva tanosvika futi pachechi pamwe patakasvika ndobva ati ndobva atoringano nemadzibaba weipapo ndobva wawirirana ndobva atoti ndakupindawo papi panapa akutoenda paya tese takutomboenda uchinofaro inini ndikasvikawo pachechi zvechiwo chechi ndinotoita ndototi munototaura kuti aiwa pasvika varidzi handozvigona kana kuimba chaichawo ndinoimba. Saka ndakutoitawo paya chinakidzwawo panodhonetwa chinzi toda kuvaka chechi ndotodhonetawo paya nchibvisa mari itovakwa ichitoinhikira takutofara paya time uya yaona kuti uyu munhu wanda kufamba naye madzibaba uyu neuyu munhu uyu ndogona kudi zotariswa magepi angu ekurova mari yemunhu uyu chirega nditsvage minzi dzekuti tonyandurana neuyu chirudzi mungoziva zvemweya yawo kavaprofita vese vangoziva zvekuti munototi hana vachaonana asi vachionana vaiziva mabasa avo ndobva wanyandurana paya ndibva tatobva paya tabva paya ndobva tati zvikanzi hatitsvageka pamwe pekunamatira
Patatotsvaga patapawana ipapo pahopu ipapo tabva tatogara mumatende kwakutovakawo chimbuzi chedu nechiita kutopinda paya paya. Asi ivo vaita zvemachechi avo, inini hangu ndinongoendawo zviya zviya ndaisazvida. Ini ndichingoti aiwa ini rangu dare harisi rekuchechi asi ndiri kugadzirwa zviri kuitika pandiri izvi nekungonzi zvangu zvindiitire. Tadaro paya woziya pakazonzi toda kuita bira pachechi raichikaranga pari kuda kuitwa zvedoro apa pachechi. Saka zvadaro musi wacho ndakatomwa zvangu ndakatodhakwa. Tatonoenda kunotsvaga huni ndadzouya nadzo, ndaenda futi kunotsvaga chii dzauya nadzo. Saka pane chigubhu chiri pasi chemvura, ndakubvisa mota payanga iri ida kuti ndinopaka uko. Saka ndakabva ndatsika chigubhu. Ndatsika chigubhu iye ndobva andirafura. Saka ndakabva ndamutuka ipapo imba ndaramwa imba ndatuta imba ndangosiya mota imba ndaenda kumba. Usiku kuma 11 mandaenda kumba kwandaigara muHighfields. Makuseni inini handisikachadi kutaura naye kana kusvikako. Makuseni ndobva atuma amwe madzimai ainoita naye, abva auya kwakundinyengerera, abva azotaura neni, bva ndanzwisisa, bva ndamubvisira mota, bva ndaenda kupi, taenda kanzi handei kumba kwake tinotaurirana, ndinokupai bhuku remota yenyu chichichi yenyu kana vadai. Tanosvika kuya apinda mumba muya abva kutanga paya kutaura rafu. Saka afungidzira kuti munomuka munoziva munhu anoziva mumba make anenge akatobika akagadzira nezvinhu zvavoka kana apinda muno hapaisina. Saka uyu madzimai aya vanga vari panze pamasteps vari ipapo vachinyepera kunge vaitsvara vachiziva zvakutopedzerawo. Saka akangondibhohwa achibva ndamukararira paya ndakubhenga dho ndakuda kutobuda ndatokumutuka. Ndobva madzimai amhanya ibva andivharira ibva andipinza mumba kanzi aiwa taurira naye chii ati aiwa haina handichadi zvekuramba ndichiitiswa zvisina basa chichichi. Ndakutomutaurira paya ibva ndakutomuti kana zvimaDiamonds zvako izvi tora, kana nemota yachona chidi tora zvako, handii ndo zvawakaita because wandipedza inini pfuma yangu, because mari yese akatora. Haikwete zvekumbonyeperwa, mari yese akatora, pfuma yese akatora. Saka inini ndine kubasa kwangu ndakapiwa musoro werori kwandaishanda. Ndapiwa musoro werori ndakaupiwa hawo usina mabhatiri, usina matayi chichichi. Saka inini ndakati handina zvokuitisa kana zana hapana because mari handina. Saka ndakatengesa musoro uya ndakautengesa 5,000. Asi ndakangopiwa 5,000 ndiye ndakatoitengesa. Mari iyaya futi akabva andiitira madhiri kanzi zvikunzi unonovaka kumusha kwake uchavaka bedroom netoilet. Ndikanovaka ndikamudhonzera mvura kuisa matepi pamba pacho ne5,000 iyoyo, nekumuvakira garden refensi. Mari iya yakapera yese. Aona kuti zvadaro yepano manje papfungwa dzake dzaaifungidzira kuti munhu uyu nezvinhu izvi ndauchimuuraya. Saka pakundiuraya manje pakachirema. Saka mistake yakaitika inini anga andisunga kuti nhango kunzwa feeling yekuda mukadzi ndandisisina, anga auraya zvese izvo zvazokuti nhango pakauya vakadzi vakaita senhango vakarara apa neapa ndaingoona kunge takangofanana tese. Muri kuona manje. Saka izvo anga akandigona izvozvo kuti handisina feeling yekuti ndoda mudzimai. Plus nemudzimai wangu anga andiita kuti ndipesana naye
iyeye wandinayo iyeye munhu iyeye zviya zvekuti ndikungoda iwewe chete ndidi kana uri wega ndinotokugona chete uyu atomufuratidza kuti asambofunge nezvangu anditondionawo semunhu akadi akaipa. Saka inini ndaipapo manje pakazoita vamwe madzimai aishandirwa naye nemadzimai aya aishanda naye muchecha. Madzimai iwayo inini ndakazoita kakuwirirana naye zviya zvekuda kumboti ini chachi chekuti inini ndaiva munhu anoda madzimai asi handichakwanisi chiri mbori ichi ndibva ndataura naye ndobva tatowirirana ndobva tatodanana. Saka mudzimai uyu madzimai aya kaya ndiwo akanga akuti ndichiziva kuti zviri kufamba sei ndiri kurongerwei muri kuona manje ndopandakadi pandakazochenjera. Saka ndandine mumwe madzimai andawirirana naye aigara kumarondera. Saka inini ndakabva uku kunoku ndibva ndaenda kumarondera. Saka ndaenda kumarondera saka ndaiti ndikanosvika uku ndisingaiti hangu zvimwe zvese izvi asi ndaiti ndonosvika kuya ndoendawo kumakomo ekupi ndiri ndega. Saka ndakaenda kugomo kuya uku ndabva ndanorara kugomo kuya. Ndarara kugomo kuya ibva ndadzoka ndarara mumba ibva ndaudzwa nhau dzamadzibaba vaya. Saka mistake yandaita ndaiti nini ndichirota zvandiri kurongerwa nemunhu uyu handiti ndaita mistake yekuti hope dzacho ndainoudza futi iye. Saka iye pakumuudza kwandaitaka aibva adzipinga nemaipingira avaiita kuti zviendeke kuti aiwa zvawaratidzwa hazisizvo ondiendera in other way. Meno munoziva kuti vanhu vanoshereketa madzibaba vanokurotesai hope vanogona kukurotesai hope dzemugadzirirwa dzake ndozvavanoita vanhu vaya. Saka paunogona kurota zvaunenge wakupiwa chaizvo zvemunhu iyeye handitika akazoona kuti apa ndapapotsa sei kuti andirotere zvakadai handiti obva atwista futi onhikigira womboomerwa nekuti hauchawani hope dzekukuratidzwa zvauri kuitwa newe. Saka ini ndaidzoka kuti ndikaroteswa nezvake zvisina kunaka handiti ndaimuudza hope idzi. Saka ondibvunza kuti zvarevei ndogona kumubatsira kuti handipaipa takanzi zvakati here ko madi kuti tadaiwo kuti zvidaiwo. Maona manje nyambisirwa ini ndiri kutomupa uchenjeri obva aisota zvaari kusota. Saka ndaenda kumarondera kuya ndakamufonera ndiri koko ndarota zvakati. Saka ini instead ndaifanirwa kudzoka within after 2 days handiti asi pamwe ndakaita nonga a week or so ndiriko achingondibvunza kuti muri kudzoka rini because ndangomuka ndichienda kugomo kuya uku ndichinorara kusango kuya ndiri ndega zvangu. Saka ndakazodzoka asingafungidzire ndasvika paya ndasvika kuti ndizopesana naye ndakati ndichingosvika ndobva auya achibva anditi asi zvamakataura zviya izvi makakwira gomo here uko kumarondera? Ndikati handinaba. Anzi zvakanaka. Ko ningikiri saka hope idzizi kana musina kuenda kugomo makangodzirota? Ndikati ndakangodzirotawo zvakangouyawo. Saka paya aona kuti munhu ashaya kuti chii chakaitika kuti arote hope idzi because ndakamurotera iye achitandaniswa nemapurisa asi akazomhanya mapurisa aya akapinda mumvura mutsanga ndomakangonyurira imomo. Asi ndakazomuona akumhira akutokwira bhasikoro atodaiwo so. Maona manje ini ndatosara ndiri pamusoro pedombo patatakagara asi pakangosvika mapurisa iye akatiza. Maona manje saka ndamuudza izvozvo ndo pakandibvunzisisa. Saka ini chibva ndangoona kuti saka adaro
uyu musikana ndiye akazo neumwe shamwari yachona yaifamba naye iri ndimba aiwira roneni, ndo vakazondiudza madhira vakasara vachidi ndisipo vachironga manje tanga vachirongerwa zvekuti tikati kana zvakadaro hapakanaka because ainzi imimi iwewo akuda kuonesesa, saka hati mubatei rafu adi hatisina basa naye because mari tamupedza. Tikati okay, saka kana zvakadaro zvakanaka. Plus madzimai andaidana naye ndainzi hanzi watora chi madzimai angu, mukadzi wangu wauri kudanana naye. Ndikati anogoita mukadzi wako iwo wakandiratidza wauri kuti unodana naye uyu ndiye wako uchirudziye futi akatoya pachechi ndichiona wako nguva saka chechi yese ichi vakadzi vese vako ka. Saka izvozvo zvakamurwadza manje, ndobva achida kundiitira utsinye. Saka ada kundiitira utsinye, inini ndakabva ndangosumuka ndichienda kwaigara chi mukadzi uya. Saka ndasumuka kudaro ndaenda ikoko, akandifonera ndakaita 2 days asingandioni ndiri kupi. Anzi ako muri kupiko? Apa ndasiya MaDiamonds aya ari mubhegi iko kwandaigara kuya. Ende vanokusvika nekuti pamba apa ndepemadzimai aifambidzana aiwirirana naye pakuita chiprofita chavo. Saka ndasiya kudaro, ndatosiya zviri ikoko zvakadaro, handina kutora ndangwenda nehembe dzandakapfeka. Saka ndiri ikoko akafona anzi ko muchauya rini iko, muri kupi? Ndikati ndiri kukuwadzana uko kune shamwari yangu yandakangoya kuona zvangu ndokwandiri. Amboudza kuti ndandiri kwaChigwende ndokwandaiva kushokunzo. Saka ndadaro ndobva following day futi afona anzi kushamwari kwenyu ikoko kwamusingadzoki muri kuona zvichikufambira here? Munhu ari kushandira iye zvaari kushandira? Ngati hapana munhu ari kundishandira, ndingori kushamwari yangu bedzi, ndingoona shamwari yangu akuvhunduka ka. Ndobva atumira imwe shamwari yacho kuti indifonere, kanzi muri kupiko? Ndikati ndiri kuwadzana. Kanzi kana muri padhuze uyai kunoku, nekuti uyu haana zvaanombokuitai, uyai toda kutaura naye zvaakakuitai. Ndikati no, ndichauya, ndiri kuuya. Ani azomboendako, tibva tazonyandurana andifonera aitaura izvozvo ndamutukawo ati wakajaira kundiitisa zvakakukwana zvakadi zvakandiitisa, ina handichafi ndakaonana newe. Tikatumirana mameseji achinditaura kuti chazoona. Akabva agara musango, haana kuzomboenda kumba ipo pahopri ipapo. Zvikanzi chandakagarira pasango panapo uchachiona, handigariri mahara, da kuona kuti mukuru ndiani iwe neni. Ndikati inini handina chandinogonawo kuita, asiwo kana uchiziva kuti uchada kukuwadza munhu asina chaari kukuita ndezvako kana wahwina, asi ndati handichafi ndakadi ndakauya ikoko. Tapedza paya tashaudhana pamafoni paya, tashaudhana tatumirana mameseji. Iye anga angotumira mameseji, ini ndandisingachamupinduri, ndangonyarara. Izvo zvangu zvekungoti inini munhu akangondidhina handizotauri newe, ndinongonyarara ndangoita zvinhu zvangu. Adzimare haazotuma vakawanda vachingonditsvaga kuti haagone kuda kuti zvinhikikire. Kanzi manje uchaona kuti hauna kungwara. Kati aiwa hazvina kana basa. Tagara, ndakazoti patora nguva ndaikokoko ichibva ndazotango uchifambawo ndakuendawo musango ndega ndichinozvinamatira ndega. Zviya zvekuti hapaisina chakudaira kana anogona kukuitira chinhu. Ndatoendawo kusango ndakutobira musango ndichienda ndega ndichinonamata kuya ndichirara musango ndiri ndega. Ndibva ndazopiwa gwara randakapiwa kuti ndizogona kutsvaga adzimai vangu wanditaure nawo tidzokerane. Ndichingodaro ndichingopiwa gwara iroro, ndichingotaurawo naye zvishwa, takabva tangodzokerana. Tatodzokerana paya ndobva tatongogara tese. Tagara tese takazotanga kupiwa dare rekuti chienda unomuudza futi kuti ndikuda mota yangu.
mota iyi akaramba nayo ndikati ikanzi ako MaDiamonds ndikati MaDiamonds anditi ndiwo akatora because akatora anambo asi niniwo pane aenditi enda munoisa kumba uku kwandiro andaenda ndichinoisa kumba kuya chinzi enda munaisa pamunoziva munoita kucherera pasi ndo andakaenditoti ndadi ndasara nawo aya akatora ese handizi kuti akaisa kupi saka tata kunedzana kuti iwo pfuma yako wakatora chindidzorera chi ndoda mota yangu iyo akairambirana nhasi haana kundipa mota iyo asi takasiyirana dare iroro rokuti ndikuda mota yangu asi aya MaDiamonds ekuku aya ndakazoenda ndikanochera pana ndakaisa paya ndibva ndaburisa ndibva ndaapisa asi chinondinetsa up to now ndikapinda mugodhi muya ndichifukunyuraka MaDiamonds wandine chingoaburisa imomo nanhasi izvezvi ndikangopindamo asi ini ndakamapisa andakaona mamwe acho unotungoaona pachivanze ipapo angokunguruka kudaiso nanhasi ndiri kumawana izvezvi MaDiamonds iwayo etype yaaindibvisa mwiri neyaaiburitsa esaya ndiri kumawana nanhasi zvokuti ndikatoenda izvezvi kunotsvaga kuti ndinongokuradza senguya ndogona kuti uya ichiti aya ndo aibviswa mudumbu mangu ndiri kuaona pamba ipapo bhaya hana kana kuzombofona kana kutombomunzwa nezvake handina kutombobvira ndakazvizama izvozvo kana inini hana yangu yaindirwa kuti Diamond nini ringangobude kungoita izi chinhu chinonzi chinocherwa plus inini semunhu anga asikazivi Diamond saingondirwesa hana kuti izvi unogona kungoti uida unotengesa unosungwa izvi because uri kuenda nechinhu chausiri kuziva kuti Diamond plus iye sei ari kuramba because inini tiri kuti ndikanotengesa ndiinaye handitika tiri kuti tikapiwa mari pane papi pandingazoti iwo wandipa pfuma yakakura so ndozokuvhara kuti ndisakupe iwo wandiita kuti ndiite mari yakawanda muri kuona manje saka ini zvakaramba chingondirwesa hana nokuti ndakaenda kutorambo ndichingomawana pamabaya ndikatombomachengeta indoti andakumbo ndanda kuti ndikamawana so ndotora indoti saka MaDiamonds sei akungoramba achingobuda panapa ngoda iwo unoona iwe adzimai ona iye MaDiamonds ona iye Diamond ndo zvandaingonzi MaDiamonds iye akatomboti pamwe MaDiamonds sei kumwe kwese kwamusumbowaona ichingowanika panapa ndopinda mugodhi nchifukunyura ari kubuda futi imomo tatombotora ndomboachengeta ozona pamwe payozondiwingira ndobva ndaarasa ndoaona izvozvi manje ava ndakapinda nchiufukunyura matobva imo ndakariburisa iro ranga rakatokura so asi dombo iroro asi kuti ndizive kuti zviri kubva papi ari kumbobva sei ari kuuya sei mukatarisa paya makamboona kuti mungati pane dombo rekuti mungagona kuburisa Diamond iri paya but ndoto nanhasi asi aizvine zvaari kunyanya kubuda mumugodhi aiwa ndakatoguma naye kudhara kubva pane angomuti ndikuda mota yangu nanhasi asi andataura naye inini zveMaDiamonds matombo ari kubuda pamba musati mambozvitsvagawo kuti chii chandakasimirwa pamusha pamwe nemunhu ndozvandiri kunetsekana kuti ndizive kuti akanga ari MaDiamonds here kana kuti achiri ngori masaramusi ake ekuti panongoramba pachibuda kuti ndirambe chingobhilivha nezvekuti maybe MaDiamonds kana kuti ndozofunga kuti regai ndinotengesera munhu ichiti iDiamond ndogwa ndadi kana kuti ndozvokutorera pfuma kana ndozvokusungira handichazivi ipapo pamweni ndozviri kunditorera pfuma here rindisungira play nenyaya yekuti matombo iwaya ari kuramba achingoudi achibuda pamba ipapo mainzwa yamukoma wake MaDiamonds anetsa manzi wavachipa nhoroondo yekugezwa kwavakaitwa mari nemuprofita vachibhilivhiswa mota vakatengesa mombe vakatengesa
musoro wegonyeti vakatengesa mari yidyiwa nemuprofita. Iye zvinezvi vatisana dambudziko rekuti MaDiamonds mamwe ainzi akuda pavaenda, mamwe aikupiswa pamiri pavo, kumba kwavo akungobuda zvakare. Vari kuherana godobori nanamazvikokota vanokwanisa kubatsira mukoma wenyu. Takakuudzai kuti dzamukoma wenyu hadzipere. Zita ndinonzi Robert Chapumane, Sly Media, Building Bridges. Sly Media TV, building bridges.